Zvakare kusaira pa platform ino taka sangana zvinhu zvakapfuura tichitendeseka kuti makava nezvinhu zvakanaka mashoko ayo taka kurukura zvinhu zvapfuura chiramba tichipfuura mberi pa platform ino chiramba zvomurangariro waMwari kuti Mwari ari kudei mazuva ano itorarama yekupedzisira nguva dzino tinotenda kuti uriramba uchisheyawo nevamwe kuti vari kure nevari pedyo varigoramba uchirangarirwa nekunzwa mashoko eyo rudzuro ndendedzei panguva dzino dzezuva ranhasi tigoenda tigoverenga shoko raMwari kubva kuna vhangeri kubudikidza naLuka ende pana Luka chapter number 13 verse number 10 kusvika pa17 tezwe murangariro waMwari uri ipapo vhangeri kubva naLuka chapter number 13 verse number 10 kusvika paverse number 17. Kati zvisire kumuverenge chitiverenge. Luke 13:10. Zvino wakanga achidzidzisa mune rimwe sinagoge. Yeah. Sabata. Mm. Zvinotarira. Vaivapo mukadzi vaiva nomweya worwere. Mm. Makore ane magumi, ane gumi nemasere. Mm. Wakanga akafunyana. Mm. Asingatongogoni kusimuka. Mm. Yesu akati achimuona akamudana akati kwaari. Mm. Mai wasunungurwa paurwere wako. Mm. Akaisa maoko ake pamusoro pake. Mm. Akatasanudzwa pakarepo akarumbidza Mwari. Mm. Zvino mukuru wesinagogi wakatsamwa. Mm. Nokuti Jesu wakaporesa nomusi wesabata. Mm. Akapindura akati kuvanhu vazhinji. Yeah. Mazuva matatu aripo. Mm. Anofanira kubatwa nao. Mm. Uyai naiwo muporeswe. Mm. Asi musauya nomusi wesabata. Mm. Asi Ishe wakapindura akati. Mm. Imi vanyengeri. Ko mumwe nomumwe wenyu haangasununguri mombe yake kana mbongoro yake pachidyiro nomusi wesabata. Mm. Akaenda naye kundoinwisa here. Mm. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbrahama. Mm. Wakanga akasungwa naSatani. Mm. Makore ane gumi namasere. Yeah. Haisafanira kusunungurwa nemusi wesabata pachisungo ichi here. Mm. Zvino wakati areva izvozvo. Yeah. Vadzivisi vake vose vakanyadziswa. Mm. Asi vanhu vazhinji vose vakafara nezvinhu zvose zvakaisvonaka zvakaitwa naye. Zvakaitwa naye. Paari kuzi zvakaitwa naye ndiJesu. Ndendedze hama dzangu tidzoke pamurangariro shoko raMwari yotinayo masikati anhasi. Taona nyaya yeta pamusoro shoko itati. Hazi mukunda waAbrahama ere uyu kuti aponeswe. Hazi mukunda waAbrahama ere uyu kuti aponeswe. Pano pari kuratidza nyaya yati Jesu nerimwe remazuva uri musi wesabata wakaenda kunopinda musinagogi. Musinagogi yanga iri nzvimbo yakanga iriyo yatikari mazuva ano is a hall. Kune chaizi matemberi, temberi specifically yanga ingori nzvimbo yezvekunamata. Asikatakura nginya yesinagogi yaitirwa zvinhu zvakasiyana siyana. Inzvimbo yanga iri nzvimbo yemadhibheti yaiva nzvimbo inoti kana yasvikwa vatora ngenyaya yekutaura debate about basa raMwari kana kuti the Bible mascrolls enguva iyoyo vaitaurawo masocial issues aitaurika ari munzvimbo yesinagogi. Mune mukuru wacho waizora nzvimbo iyoyo angari like a caretaker wenzvimbo iyoyo. Zvino rimwe remazuva Jesu wapinda musinagogi wapinda weimomo
Vazhinji vanhu vauya semusi wesabata vangauya kuzonamata. Vaungana vari imomo Jesu asvika. Kuti anga aine chekureva ndiye aisimuka. Zvino pano paita kuti Jesu wasimuka. Akutanga kutaura ane chekureva ndiye ane taura. Saka Jesu wasimuka ane chekureva asimuka aita chekutaura. Bhaibheri ita zvakanaka rinoti ari kudzidzisa ari musinagogo imomo. Ndobva aita mahwepe nemumwe mukadzi akanga akaunyana. Makore gumi nemasere 18 years dzekuremara. Zvirova kuti mukadzi uyu haana kuberekwa akadaro. Zvakamuwanira munzira. Saka zvakamuwanira munzira akazviperere munzira. Jesu amuona. Ndobva atari ari mucrowd. Ndobva ati mukadzi waponeswa pakunyana kwako. Amutaura kuti waponeswa. Pakarepo Bhaibheri akaenda akaisa mukwa musoro pake. Kuunyana kwese kuka nyunguduka kwabva pari. Maoko ake nemakumbo zvizikanatswa. Vanhu vese vanga vakatarisa ipapo. Arutaura zvikazi mukadzi waporeswa. Ipapo vanhu vese vakapemberera iye akafara. Ipapo zvingopedza kudaro mukuru wesinagoge anga arimo. Ndobva ataura akati. Ndaida kukumbirawo ndine chiziso pakati penyu hama dzangu. Kuti zvaitwa pamusoro pemukadzi uyu kasvika kudzokororwa. Hativanzi kuzvitarisira ngoti mazuva matatu munawo ekuuya kupano kuti muzoponeswa. Ndaida kukumbira kuti uzoni musi wesabata. Zvinoreva kuti vanhu vanayo tsika yekuti kana zvakavanakira zvavo havadi zvakuzvinake. Ari kutaura kuti mazuva matatu munawo. Koiwe nhai mukuru wesinagogi kana iye anga aine mazuva matatu ekuponeswa. Wakadi kwenda kunomponesa mazuva matatu. Kana wakazvitadza. Inda nhasi uri kuuya wechi accusa mukadzi uyu pamusoro penyaya imwe chete. Naita kuti titaure pamusoro penyaya iyi. Ndaida kuti uri kumurambidzirei mukadzi uyu kuponeswa nezuva iri. Uye namba 2 ndiye here azviponesa kana aponeswa naJesu. Wadini kuibvunza Jesu wazviita panyaya iyi. Jesu ari kuzwa zvikasvika zvigume nhasi ari zviramba zvidzokorwa panapa. Pano hazvidzokorwa kuti murambe muchiuya pano muchiuya uri musi wesabata. Mada kuponeswa posa rimwe zuva. Asi musi wesabata siyana nemusi wesabata. Nyambisa nada kuziva vakuru. Musi wesabata hausirei musi wekuti zvomwari unosevhisa vanhu vake. Wanga iri nguva yekuti tinodzoka pana Mwari tine zvakatinetsa nezvinotiremera tigozvibvisirwa. Kana mukadzi ari mumba make ane nguva yekubvisa zvinhu zvese achigadzira imba yake kuti igomira zvakanaka. Kana iri motikari kana izi yaende kuservisi iri kuende kunobviswa zvikari zvasvikashandi zvakanaka ichiisirwa zvinhu zvoshandi zvakanaka. Saka mukadzi uyu wauya kuti mapasi emuviri asikachashandi zvakanaka auya sevhisa wauya ndiJesu Kristu auya kuzoisa mamwe mapasi emuviri kuti ugotanga zvekufangishena zvakanaka. Ko nhai mukuru wangu, zvatanga rini kuti munodzinga vari kuporeswa. Jesu ndo paanoipindira. Anozoti akasatoipindira nyaya iyi haimiri zvakanaka iyi. Anotaura anoti ko nhai, ndiani pakati penyu apa? Anoti kana aine mbongoro iri kumba, yaakasungira pamwe chete nemombe, dziri pachidyiro. Kana uri musi wesabata wasvika, asingaponi chimene kosunungura kuti ende kunonwa mvura. Manje kana muchitoshanda kuti munoti kunotora muchisunura dzakasungwa. Muchisunungura. Ina handina here kusunungura mukadzi uyu ari papa pau. Akasungwa for 18 years asinombosununguka. Mombe kana ichizvitadza muzuva rimwe chete. Ko mukadzi uyu ari kuzvigona sei kuzviita for 18 years. Nhai imi nhai vamukuru. Vamukuru wesinagogi. Kuchioshaya basa here komuri kuita. Amuone kuti mukadzi uyu uri raite kuti agouya pano agoponeswa. Haziri mukunda vaAbrahama here uyu aponeswe. Nyaya ndafara naende kuti hazi mukunda here vaAbrahama. Abrahama ndiani? Kana ari mukunda vaAbrahama mwana vaAbrahama. Abrahama akazochava nevana vakawanda. Achawanda senyenyedzi. Achawanda sejecha regungwa. Ino uyu hasi umwe wacho here aitaurwa akaprofitwa naMwari uyu kuti achazovapa. Kana ari iyeye inda honai panapa akasumawo naSatani. Zvino zvasungwa for 18 years. Munoregererei kuti arambe akasungwa. Kana mombe dzenyu idzi, imi nhai vanyengeri, kana mechigona kusunura mombe dzenyu madii kusunurawo zvakare uyu akasungwa. Zvinoreva kuti zvimakazvitadza zvekusunungura akasungwa. Ini manje ndauya kuzomusunungura nekuti ndakabva kune humwe humambo kuti asunungurwe. Kuna Abrahama ndokuziva saka ndabva ikoko ndizve kusunungura chakasunungurwa, chakasungwa. Nai, wemuri kuramba kuti aponeswe.
mukazi mukunda Abraham vanhu itsika yavo kuti vade kuramba Jesu kuongorora kuti vapona uri muswe chingani kana ndapona uri muswe china zvanaka kana ndapona uri muswe sabata zvanaka pendaponi rapo zvanaka ndo ndiriwo kutenda kana ndatenda uri muswe sabata ndopona muswe sabata ndatendera anditendi muswe sabata ndozopona muswe chishana penda tinadopera vanhu vanitsika yekuda kuramba chongorora munhu kuti wapfire chinyi wanga wachitsenge chinyi zvakambomira sei wachiona chii wachipi hwanani vanhu vadiwo kuongorora upenyu hwako hwese kuswera nawo hapana chaanounza mupenyu hwako asi vanitsika yekuda kuongorora upenyu hwako anobvunza mubvunzo haazi mukunda waabrahama ere kuti aponeswo kuona kwendiri kuita mukunda waabrahama muregedzei aponeswe nezondizwa iroro ndaida kutarisawo nini kuuya kwendiri kuita pana ndoida sendiri kukuona kuti unonga mukunda waabrahama iwo madire unoita vhangeri kuramba uchikana kwaunde paruparidzwa haubvi zvinoratidza kuti uri mukunda waabrahama iwo vamwe vanosikurora vachida vachitopfuura vakaone paruparidzwa asi kako kekuti kana ukanyati munhu usingazivi chiparidza unomira unova semunhu usemukunda waabrahama iwo asi hona pane zvakakusunga zvindakuvira nhasi kutaure newe uri mukunda waabrahama kuti uponeswe nhasi auna mamwe mazuva auna mumwe musi wekuzopora zuva rako rekupona ndinhasi ndauya ndakatakura nyasha dzamwari kuti mwari awe newe akusunungure pakasungwa hauzi mukorero waabrahama here kuona kwendiri kukuita madire ounoita kunyengetera madire ounoita kuzoswe vhangeri madire ounoita kuona vanonamata mwari zvino ndionesa kuti unenge mukunda waabrahama iwo asi hona una satani wakakusunga zvino zvako zvakasungirwa pamwe chete hazvingafambi kuna akakusunga kazvako hakuna kwaunoenda asi mira uone kuna asingakotsirire kuda kwaupenyu hwako kuna akafa pamuchinji kwane kuda kwako kuna akatambudzwa anosvika mavanga ake taporeswa kuroho wakativigira rugare kuroho kwaakaitwa iye jesu wakativigira rugare akakuona uri kure akakwanisa nekutenda hauziri mukorero waabrahama here iwo watambura wachoboka watambudzika wachidaro zvekuti vanhu vanokuona seusina mwari nyambisa mwari wako unenge uya anosunuka anekurangarira ari kuti ndiri kukuona kuti mukadzi uyu haana kuti jesu ndiponese iye akangouya kugara madira ake evhangeri kekuzogara paruparidza jesu akangogara mukati imomo jesu ndobva amupika ndobva amuwana akati uyu mukadzi uyu anoti uku wakaremara asi haasi kunamata haazivi here mukunda waabrahama kuti aponeswa ndiri kuone kunga iye ndiri kukuona kuti paplatifomu ino matarisiro euri nemateereri ako nekutosheyawo neamwe ndiri kuona kuti unenge mukunda waabrahama iwo urina semukorero waabrahama kuti uponeswe unogarire munyatwi yakadaro satani wakauya akakusunga for all these years mukadzi ange akasungwa for 18 years gumi nemasere makore asikasunhurwi ko kana mupenyu yemambosunga wechibachikoisunura isingakwanisi kupedze zuva kwouyo akapedza 18 years emazoda kuti kwai zvazomboitikire chii zvazomboitwe chii kuna anoramba chikunongedza nongedza anode kutongesa tongesa ane zvematare zvisingaperi asina dare rekukuponesa ane dare rekuti usaramba akasungwa dare rao handi rekuti uponeswe kutaura kwa handi kuti uponeswe kuti urambe wakadaro kuti zvaane kutambidza urambe uchatambidza kuti urambe uchave zvitambidzwa ichikupe zvitambidzwa iwe usingamutambidzawo zvitambidzwa kuupenyu hwavo inguva nezuva inotaura newe nhasi mukunda waabrahama kuti uponeswe ndo yauya naye jesu anoti naizvozvo wakasungwa nasatani asi mukunda waabrahama abrahama ndo baba vedu pakutenda saka mukundawo anotendawo kana achitenda ari mukunda waabrahama pakutenda ndo waitaona panapa nhasi vakaprofita vakaoneka makore akati uchazowane vana vakawanda kudai anodzadza daika senyenyedzi nenyenyedzi zvino auya mukunda waabrahama newe hauzivi mukunda waabrahama kuti uponeswe dari kunamata newe nhasi satapedza panapa ndokunamatira mwari ngasangane newe nhasi hazvirambi zvakadaro hatirambi richidaro haurambi wakaunyana haurambi wakabata zvinhu zvinounyana haurambi wakabata bhizinesi inounyana haurambi une hutano hunounyana haurambi une mhuri inounyana une kuti isunungurwe itandanuke isvike pese paunotarisira peupenyu hwako hauzi mukunda waabrahama here kuti uponeswe endauya naende mubvunzo nhasi hauziri herewo kuona kwangu mafaraniro ako nemukunda waabrahama abrahamu baba yakudu yekutenda akati apedza kutaura kudaro jesu jesu akasatopindira padiscussion iyoyi akasatopindira palife yako vanhu havana basa neve havazviverengi anoti kana akaona wakaunyana anoti kwai nekuti wakaromba akaona wakaunyana anoti nekuti uri mutadzi akaona zvakakuipira akakona kuti wapora futi anoti hanzi izvo waizvitire musi wesabata ane mazuva ekuti kuti upore nemazuva asina kuti upore zvekunga ndo wakagadzira mazuva muupenyu hwako yawakagadzirwa kugadzirwa namwari
Bariga kupenyasha zora nasi. Agora andou vava. Pela sumuka Jesu kati wakuru gara ipasi. Sina kugomu na itunga mirra bata mtunga mirri vanu. Wanuwe. Wawuya panapa. Chebuno tunga mirra building inoi. Asa mtunga mirri vanu. Atunga mirri vanu. Ndinda kawe uzo waponesa. Nekunda iye Jesu Kristo waka uya kutakaka za bagadi reden. Agazi zora nasi. Vanu itsika ya uzo. Aga mboita mkore uya. Aga mwona futa agane 38 years. Ia ashke pane Jesu. Jesu ashke pari. Eshingo zika Jesu. Jive garili. Aga shikira ipa papa bila wira na solomu. Dogu shikira muruma angari 38. Aga unga na ipapa. Aga gara ipapa sina wa embasira. Shika sitowe. Inda. Chicho hori kuda. Shika sitoshia wa munu. Shika sitoshia wa munu. Hona nda uya munu wacho. Ngonda kwa munu kuwa. Jirima hariku. Shakari kuwa. Shika sita kura noza kwa ufami. Ye no vazi tuta zaka daro. Kwa vazi saba msipa. No vatu warakata ichienda. Echo vapinda. Ana kumba vape shine kumba. Wakapinda wa msa ngano futi. Yo vakunda wa Abraham. Ne wakoro wa Abraham. Wakasungwa. Chofa pinda, wafaga raka takura. Aitema ni inda kutakura so nemusu ya sabata. Penda ndaka takura ichi, kwenye nemusu ya sabata, hapana waka vunza. Penda kushitakura rupo neso izo jiji. Ma, mwese mwese manche maakulo shigaza matari. Zirambe, rambe kuongororwa, kutuwa ajigade inasi. Rambe kuongororwa, kutuwa kazi onepi. Ukashaka ne maria kafikupi. Zirambe, ore kuru ntarira uri nasi. Awozi mkunda obra amenu tupo nesko. Jingo peza kudaro. Nekuti murume uyu zvakati vakamuitira vakamubvunza nyaya sabata vaitora mazuva kupfure kukoshesa mazuva kupfure vanhu vakagadzirwa mazuva akakoshesa mazuva kupfure vanhu vakagadzirwa mazuva nyambisa mazuva akavapo kuti gotsi kurarama mazuva acho izvozvo zvinotikoshera kudaita zviziva tazviona vamwere masikatanas auzi mukunda waAbraham aritoponesa yanonamata newe nasi. Kazuwe chipeza. Hanzi wanuiswa kanyarara. Wanuiswa katangu kupembe na wakafaka. Kana papa inevano waru kushora. Tangu kufara. Jesu wapindra panya yako. Hawazi mkuda wa Abraham ya kutuponesa. Uru kupinda na nei. Jiriku nzikudini. Kushikarini shakada. Ingwe nedora newe nasi. Jesu auya. Tangu sunungwe. Shukura kena shika. Niri nume ya Kristo Jesu. Kutawari mashukwa ya kwa uri. Don't know matter newe. What are you going through? What is happening? Anokuda ndi Jesu. Anokuponesa. Anokusunungura. Rika ndikuna matiri. Kano zupina nazo. Bade pachufuwa pa kundikuna matiri. Dota ura newe nasi. I want to speak to that situation. Ino onzwa ine zewe. Ajuna basa utripa social media. Urutera uripa po. Uripa YouTube. Utera uripa YouTube. Doesn't matter utripa Facebook. Doesn't matter. Simbara mara na izvozvo. Nekuti kutenda kunouya nekunzwa. Kunzwa shoko raMwari. Kana wari inzwa izvozvi. Why can't you join hands together with me? I want to pray for you. Jesus can do it. Not tomorrow, but right now. Kana uri kurwara izvozvi. Jesus can set you free. Kana uri kufamba nasi. Jesus can make it right. Bara pachifuwa pakunero kuna kuri rudyi namata newe. Baba nesita ra Jesu Kristu. Ndovimba neminasi. Ndichinamatira hama yangu. I want to say in the name of Jesus Christ. That devil must break it loose. Muzita ra Jesu Kristu unoshamisa. Satani werudzuru ngamusiye. Ngamuregedze. Wakatambudzwa kwenguva huru. Wakanetswa kwenguva refu. Chakabata chiregedza. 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 Chakapinda mumapfupa ake. Chakapinda mumoyo. Chakapinda mudumbu. Chakapinda muchipua, chibuda, chibuda, chibuda. Manifest and go in the name of Jesus. I challenge you in the name of Jesus. You have no place in that body. You have no place in that life. I command you. I rebuke you. Chibuda, mwana sikana wa Abraham nga aponesku. Mwana komana wa Abraham nga aponesku. Zano shiwa ne zano tarisira mupenyu. Right now as she watch this thing and hear this prayer, I say, in the name of Jesus Christ, be healed and be all right. I trust you, God, now. You are God of now. You are not God of tomorrow. Right now, as she takes this message in the name of Jesus, God, Satan, God, Musie, God, Muropa, Rake, God, Munyama, Yake,
chakapinda chakauya hane kuberekwa akadaro ngachibude mukati make nezita ra Jesu Kristo chakauya nemazuva chakauya nacho ndochituka nezita ra Jesu ndochirambidza nezita ra Jesu I rebuke and command you as a get out of that life in the name of Jesus yes in Jesus name receive your healing right now manifest yourself and go get out of that life chibuda mabonzo chibuda muminwe buda makumbo buda kumusana buda muchipfuva buda muchibereko Buda uyende nesa ra Jesu Kristo. Buda mutsipa. Buda maziso. Buda mazino. Buda uyende nesa ra Jesu unonzwa nenzeve. Chibuda. Kunyana kwese. Zvakaita zvakaitika. Asi nhasi Jesu Kristo mwanakomana wamwari. Anouya. Zuva rakaita sarino. Ndinoya chitenda kuna Kristo Jesu. Mwari unoponesa ndimi. I decree and declare in the name of Jesus. Receive your deliverance. Receive your miracle right now. In the name of Jesus. Yes, receive grace. And be healed. I do declare you healed and well. Free in Jesus' name. Amen. Thank you so much. Why can't you share with me on the same platform? Talk to me and share with others what the Lord has done. I believe and trust. And I know the Lord has done something for you. He's worth the praise. He's true God. Same time, same place, same platform. When you, Pastor Mashesha is signing out. Bye-bye.